Chitsauko 9 Mambo Dendera anosvika munyika yaChaitezvi. Jekanyika akamuka ndokuenda kudare asi musha wose wakanga wakati zii usisina vanhurume vanoti zee kunze. Vose vakanga vapararira kunzvimbo dzakasiyana-siyana sezvakanga zvataurwa naChaitezvi. Padare ndipo pakanga paina Madzudzo ega akanga akuhwidza moto achipfuudza zvake miseve yake. Mangwanani sekuru. Sekuru, tarisai muone mvura iya yaipenya mauro yamisa nekuchamhembe uko. Munofunga kuti inonaya imi? Jekanyika akabvunza achigara pachitanda chakanga chiri pedyo naMadzudzo. Dai ikanaya yakawanda ndokuti ikanganise Godzi navanhu vake. Dai ikangoti nonokei zvishomanana nokuti vanaTanhira havasati vayambuka Zambezi. Ikavabatira vave mhiri uko vanogona kutsvagawo pokuhwanda. Ko, warara sei muzukuru? Zvinotora nguva yakadii kuyambuka rukova urwu namagwa nhai sekuru? Kana kunze kuine mhepo vanotora nguva huru kwazvo sokuti vanenge vachitorwa nemhepo namasaisai votozoyambuka wave kuzasi chaiko. Vachikungunotaura kudai vakaerekana Chaitezvi asvika ndokumukwazisa vobvunza upenyu. Madzudzo, chimbouya pano, ndine shoko newe. Chaitezvi akadaro ndokubva vaenda kunosvikomira kwakadaro uko. Vakataura kwechinguva chaizvo. Jekanyika akatora nyundo yaMadzudzo opfuurawo miseve. Zvakadzoka vana Madzudzo akanga atopfuura miseve yakawanda kwazvo nechinguva chidiki diki. Zvakare yakanga yatopfuura yaiye Madzudzo. Rakati zuva rorereka, mvura iye yakanga yamisa kuchamhembe yakatangisa kunaya. Yakati rokoto rokoto ikamboti nhoo kunge yadimurwa. Payakazotangisa rwechipiri yakaita sokunge yaidzvorwa kubva mudende. Yakanga ine madonhwe ainge mazai etseketsa. Yakatsvotsvoma yatsvotsvomazve. Nechinguva chidiki diki mativi mana ose enyika akakwidibirwa nemvura. Yakamboti ganhu kugasa kwekanguva kadiki diki. Mushure mechinguvacho ikati yauya zvakare kuti wawawawa. Kudenga kwakaita sokunge kwakanga kuine munwe wakanga wabata dende rechipiri remvura. Tumihomba twakati tobi kuzara nechimvuramahwe. Pakazoti chimvuramahwe nhoo, mubvumbiwo wakabva wati tiba, ndiye rima tsvete. Tushiri twakanga twabata tuchimbururuka twakanga twangoti tanyanya kufa. Mashizha akanga asara mumiti akanga ava namaburi chete. Kuzoti pachivanze hazvaitaurwa, akanga angove makomo makomo echimvuramahwe. Rakadoka ichingopitipitsa chete, kukangosviba isina musandu. Yakabva yaedzerwa ichingotsvotsvoma chete, kunze kuchitangisa kuti ngwee kuyedza, iyo yakatiwo nhoo kugasa. Rechimangwana Madzudzo naJekanyika vakafumoenda kudare ndokuwana mambo atovepo kare asi chiso chake chairatidza kusafara. Pfungwa dzake dzakanga dziri kuvarume navakadzi vakanga vayambuka Zambezi. Akafungawo kuti zvimwe Godzi nehondo yake vakanga vave kutsvaga pokuzorora savanhu vakanga varara vachipungwa nemvura usiku hwose. Madzudzo naJekanyika vakabvunza mambo dzehope ndokugara zvavo pasi. Hapana nhume kana imwechete zvayo yati yauya tenzi. Mvura ichakaroita mashura iyi. Mukati gore rino zviri zvega izvi. Madzudzo akataura achiisa mvuto mumoto kuti apfure miseve yake. Madzudzo, chimborega zvemiseve izvo. Chimbotorai mbongoro nomukomana uyu mumbondomema kumabvazuva. Kana muchinge makwira chikomo ichoo munogona kuona kuti hondo yaGodzi yave divi rino here kana kuti kwete. Makafanira kufamba makahwanda kuti murege kuonekwa. Zvakanaka changamire, tinodzoka zvino zvino. Varume vaviri vakabva vatasva mbongoro vonanga kuchikomo chavakanga varairwa namambo. Hapana akambotaudza mumwe. Chikomo chavakanga vari kundokwira chakanga chiri kure kwazvo nokwavaibva. Vasvikapo Jekanyika akati, Sekuru, tikakwira pamusoro tinogona kuonekwa navanhu vari kure kure. Ngatitevedzei nemujinga mechikomo ichi. Changamire anga ati tikwire pamusoro pacho, asi zvawataura zvine chimuko. Ngatiitei sekutaura kwako. Zvavakanga vari kutenderera kudaro, Madzudzo akaerekana abatwa ruoko naJekanyika. Mirai, tarisai muone zviri pamberi pedu izvo. Avo vanhu vakarara avo, muri kuona here kuwanda kwavakaita? Honai mombe dzavo dziri kugan'a idzo. Tikangopfuura pano patiri chete, vanobva vationa. Ngatichidzokerai hohodza, ndizvo chete zvatanga tichida kuona. Saka tawana zvokundotaurira mambo. Madzudzo akabva atendeutsa mbongoro yake onanga kumusha. Zvavakasvika kumuzinda waChaitezvi, Jekanyika naMadzudzo vakawana madzisabhuku navateveri vavo vaikwana 60 vaungana padare ramambo. Vakasvikopfuura dare vachienda kumba kwamambo chaiko. Jekanyika akaona kuti zimba racho rakanga riri ziguru guru rina matehwe endudzi nendudzi mukati. Kwairara mambo kwakanga kusingaonekwe pamusana pomuganhu wamatehwe aya. Kuseri kwacho ndiko kwakabuda naChaitezvi. Changamire mhukahuru tasvika. Ndinoona Godzi akafamba navanhu vake nousiku vachinaiwa. Izvozvi zvatiri kutaura kudai varere mujinga rechikomo chamati tindokwira. Sekuona kwataita Godzi anenge ana varwi vanosvika 200 kana 300. Madzudzo akapira nyaya kuna mambo. Vanhu vedu vari kusvika zvishoma zvishoma. Usiku huno Godzi akafamba anozorora ava pano chaipo. Hatingagoni kumurwisa usiku tisingaoni. Hatingamukwanisi iye zvino uno nekuti tina vanhu vashomanana. Chii chatingaite kuti Godzi amiswe kwezuva rimwe chete? Dai ndichiziva chaanoda zvimwe mwoyo wangu ungambogara pasi. Chaitezve akataura izvi asimuka ofamba famba. Ndikugamhei changamire. Kwedu tine tsumo inoti nzou yakaurayiwa nesvosve. Tine ngano dzatinotaurirwa zvichinzi vanhu vaitya mazizi vachiti ane nyanga. Ichi ichokwadi nokuti hapana aiziva kuti zizi rine manhenga. NdiJekanyika aingunopawo rungano rwake. Chaitezve akakurumidza kudimurira Jekanyika achiti, Uri kuda kutiiko nhai Hohodza? Ino haizi nguva yekutaura zvirahwe ino, taura zvauri kuda kutaura. Changamire, chiregai ndichidimura dimura zvangu. Ndipei mombe nhatu navakomana vaviri vakasimba, ndinomisa Godzi iye zvino. Hohodza, handione kuti iwe navakomana vaviri nemombe nhatu mungamumise sei? Madzudzo akabvunza. Sekuru, changamire havadi zvirahwe, saka ndipei chete mombe nhatu navakomana vandareva ndinotaurira Godzi kuti changamire Chaitezvi izizi rina manyanga kwete manhenga. Madzudzo, handizivi kuti mukomana uyo anorevei, zvisinei, mupei zvaareva. Asi Hohodza, kana pachinge paine zvauri kufungira uchifunga kuti tiri vashoma, uchashamisika kana tichinge tava kurwa. Tinorwa semvumba isu. Tora mombe dzaunoda asi unoenda naMadzudzo navakomana vatatu vaone zvaunoita nokunzwa mazwi aunenge uchitaura. Jekanyika naMadzudzo vakabuda mumba mamambo ndokusvikoona varume vachingunodirikana kusvika padare ramambo. Madzudzo akatarisa tarisa akasarudza vakomana vatatu vakanga vakasimba kwazvo. Sekuru, kubvira iko zvino ndinokumbira kuti munditeererewo sekuti ini ndini ndinoenda nemombe idzi. Imi navakomana ava muri vaperekedzi chete. Hapachisina nguva nokuti takafanira kusvika pavarere zuva risati radoka. Ipai vakomana ava mbongoro dzakakura sedzedu. Jekanyika akafarira kwazvo kuita basa iri nokuti aitarisira kuti zvimwe baba vake vaivepowo pavanhu vaGodzi. Mombe nhatu nzombe dzakanga dzakakora samare dzakatinhwa pamberi pembongoro. Rakati zuva rodoka, Jekanyika navamwe vake vakasvika pakanga pana Godzi navarwi vake. Vakatenderera chikomo chiya ndokusvika pavaigona kuonekwa navanhu vaGodzi. Iye Godzi navanhu vake vakashamisika kwazvo kuona vanhu vashomanana vachisvika kwavari vasingambotyi zvavo. Uyuwo Madzudzo akanga ari shure kwaJekanyika akanga ava kudedera zvisina akamboona nokuti akanga ava kutofunga kuti zvimwe Hohodza uyu akanga ari mumwe wevanhu ava. Akanga atofunga kuti zvimwe akanga aunzwa kwavari somubatwa. Vanhu vaGodzi havana kana kubata pfumo kana tsvimbo zvayo. Zvakasvika pavari, Jekanyika akasimudza maoko achiti, Kufara kunemi vanhu vose vekwaGodzi. Mose tambirai shoko iri rinobva kuna mambo mukuru wenyika ino anonzi Chaitezvi. Ndiye anevhu ramakatsika iye zvino. Shoko iri nderamambo wenyu Godzi. Saka ndiisei pamberi pake iye zvino. Ndiri kudiwa kwandabva nokukurumidza. Kurumidzai. Ipapo Jekanyika akaramba akati ndee kuvatarisa. Hapana mumwe chete akadavira. Vose vakaita sokunge vakanga varohwa nemheni. Pakazoti pava pasipo, Jekanyika akati, Hamuna kundinzwa here? Ndiisei pamberi pamambo wenyu iye zvino. Nharu, jinda guru ramambo Godzi Dendera, akazofamba ndokusvikoti twii kumira. Murume uyu ainge homba yebveni kana achifamba nokuti aizvida kwazvo. Kana uri nhume, muchinda, hauna simba rokutaura namambo. Mambo Godzi anotaura naiye Chaitezvi akutuma chete. Kana uchinge uine shoko ini ndini Nharu, jinda rake guru raunofanira kutaurira. Ndacherechedza uso hwako Nharu. Ndiwe uchazodavira mibvunzo kana mambo Chaitezvi ava kubvunza. Nharu, Ini handina kudzidziswa kuparadza nguva. Sezvo ndisina kuona mambo wenyu, mashoko amambo wangu ndinodzokera nawo. Iwe ndinokusiira mashoko okuti mambo Chaitezvi anga achitarisa kufamba kwenyu zuva rose. Ati haana kumboona vanhu vanofamba sehwai nokuti hwai ndidzo dzinofamba dzisingazivi kwadzinoenda. Anga achida kukupedzai mose nhasi asi akuregai pamusana pokuti haazive zvinoda mambo wenyu. Asi ati kana pane zvamunoda zororai nhasi namangwana nokuti hamuna simba rokurwa kana kutaura sezvo makaneta nokufamba zvakare makaniwa nemvura. Iwe Nharu tambirira mambo wako nzombe nhatu idzo urayai mupe varwi venyu vagute vawane simba. Nezuva rechitatu ndinodzoka zvakare kuzotora shoko rinobva kuna mambo wenyu. Nharu iti kufara kuna Godzi. Apedza kutaura izvi, Jekanyika navamwe vake vakatasva mbongoro dzavo vonanga kwavakanga vabva. Hapana akataura nemumwe kudzamara vasvika padare raChaitezvi. Madzudzo ndiye akasvikopira zvakanga zvaitika. Chaitezvi akabva afara kwazvo noungwaru hwaJekanyika. Akamutunhidza zvikuru kwazvo pamberi pedare rakanga rizere vanhurume. Ukuwo Nharu akasara asina noromuromo rose. Akatarisana namamwe machinda ndokubva amhanyira kumusasa wakanga uina Godzi naSekesai mwanasikana waChiriseri. Uyu waive musasa wamapazi emiti yakatemwa. Mambo Godzi, Dendera akanga akarara zvake achingunovaraedzana naSekai. Nharu akangosvikoti potyo kupinda asina kumbogogodza. Changamire, ichokwadi kuti tanga tichifamba sehwai. Vanhu ava vangadai vatimbunyikidza dai vanga vachida zvavo. Nharu, iwe neni tarwisa vanhu namadzimambo mazhinji chaizvo. Hatingambotyisidzirwi naChaitezvi nhasi uno. Kana ati achatuma nhume nezuva rechitatu zvose zvakanaka. Vanhu vedu ngavazorore zvavo. Asika, usauraye mombe dzake dzaatuma nokuti zvimwe angadai adzishinhira. Saka uraya dzedu nhatu upe varwi vadye vagute. Chimwe chinhu ndechekuti unofanira kuisa varwi pamusoro pegomo tirege kunyangirwa tisingazive. Chienda zvako Nharu, handina mazwi mazhinji newe. Nharu akaenda ndokusvikogara navamwe. Nharu, Uchayeuka here mambo achiti nyika yaChaitezvi izere nemombe huru dzina mazamu anonzvenzvera pasi uye nembudzi dzamasaiboko. Tikasachenjera tinobuda muno munyika takatukunudza meso sembudzi chaidzo. Tichatiza zvatisati tamboita. Uyu ndiChimutezo aingunotaura nekuti akanga atyisidzirwa kwazvo namazwi aJekanyika. Chimutezo, uchiona takadai hatina munhu kana mumwe chete zvake atinotya. Hatidi munhu anopinza mweya wakaipa mukati medu isu. Nharu akakurumidza kudzivirira. Nharu, iro idama rakanaka nokuti haukasafanirwa kuitwa izvozvo. Asika ndinoona sokunge wakanganisa chinhu chimwe chete. Dai wabvumidza nhume yaChaitezvi kuti ione mambo, wanga wakafanira kutanga wambotibvunzawo. Nguva dzose kubvanga mukaka kurangana. Varume vaye vari vashanu varume chaivo. Kana vamwe vacho vakadaro, usafunge kuti tinovakunda sokukunda kwatinoita mamwe madzimambo. Hakata akataura akabata rushaya. Zvakanaka varume, kutadza ndokomunhu wose. Ndanga ndakafanira kubvunzana navamwe vangu asi chaitika ndechekuti yadeuka yadeuka, yomuguchu haichina anoerera. Zvino toita sei? Ko, zvawaenda kuna mambo wasvikotii kwaari? Hauna kunyatsopira zvose here? Chimutezu akabvunza. Ndamupira zvose zvaitika asi hapana chaataura. Angoti ngatimirirei tinzwe shoko rinobva kuna Chaitezvi nezuva rechitatu. Zvino, kana mambo adaro tiri kufirei nokutaura? Tiri kungoomesana misoro kutaura pasina chiripo, Hakata akapindura. Mushure mekupedza nyaya iyi, vanhu vaGodzi vakadya vakafara kwamazuva maviri. Mambo wavo aifarawo nokuti aitandadzana nemhandara iya yatanzwa. Pamutarara waiva mumusasa make pakanga pakaturikwa chitaka chakabikwa chakanga chakaiswa munyu. Rufaro haruna kuvapo muvanhu vaChaitezvi, kunyanya iye mambo pachake, nokuti mushure mezuva rechipiri kubva zvaenda Jekanyika kuna Godzi, madzisabhuku ose akanga asvika, asi varume navakadzi vakanga vabira Zambezi vakanga vasati vasvika. Chaitezvi akazadzwa neshungu asi hapana chaaigona kuita. Zuva rechitatu vanhu vakanga vaenda mhiri kwaZambezi vakanga vasati vasvika. Madzisabhuku akanga aungana akwana zana. Zana iri haraimbokwanisa kumisidzana nehondo yaGodzi. Saka mambo Chaitezvi akatuma mumwe murume kuti akwire naZambezi andoona kana kwakanga kuine zvikepe zvaiuya. Murume uyu akadzoka padare zuva risati radoka achifemereka. Asati ambogara nokugara kwose akati, Changamire, VaMadzudzo, taurirai changamire kuti hakuna chakanaka. Nyatsotaura zvakanaka. Hazvisi izvo zvawatumwa. Zvanzi enda kumusoro kwaZambezi undoona kana kuine zvikepe zviri kuuya. Tipe tinzwe, waona chii? Kurumidza kutitaurira, akadaro Madzudzo. Ndizvo zvandanga ndichida kutaura. Hakuna chakanaka. Zambezi akazara chaizvo saka hakuna munhu angagone kuuya. Kukashaya kunaya, zvimwe rungaserere mushure mamasvondo maviri chaiwo. Hapana igwe ringachape Zambezi akadai. Ndaona sokuti pane dzimwe dzimba dzakatakurwa nemvura iyoyi. Chokwadi, Zambezi akashatirwa chaizvo, akapedzisira achidaro murume uya akanga atumwa. Zambezi azadzwa nebuma rutsva. Chokwadi, izvi zvinoshamisa chaizvo. Madzudzo akadaro achiteverwa naJekanyika vachienda kumba kwamambo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.